Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kuti aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Thank you very much. Nema messages enyu muri kukanda ku WhatsApp ndikumaona aiwa ndikurecover zvoti ndicharamba ndichidzoka netuma video twakawanda ndicharamba ndichikupai nyaya dzinotapira nditika musakanganwe channel yakanzi Zimbo comment section enda ikoko mono subscribe monzwa zviri kuitwa nevasikana ikoko anditika ma1 saka mwana wese anosupporta Point 5 Creative Studios andeti munoona support yenyu iri kudiwa kuZimbo comment section anditika subscribe hai motambirwa futi ikoko ma1 yayo anditika saka ndingotaura nyaya ndichipfuura. This week ndikaita fit 100% pavoice change tichita everyday live streaming tichitaura nyaya dziri kupisa, nyaya dzacho dziri kutenderera, nyaya dziri kuita sei dziri kunetsa anditika. Saka without wasting much of your time ndoda ngoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number. Right, mazigi akabuda. Mazigi abuda ari kutenderera vanhu vari kumashandisa. But ndakazvitaura inini pakabuda zigi kuti ngoma ndiyo mutactic wekuda kungobvisa mazero kana mazero awanda futi pamazigi muchaona kuti mazigi aya achachinjwa zita opiwa rimwe zita yonzi inew currency. Hapana kwatiri kuenda ndokwatiri sei ndokwatiri kubva nditika. Vanhu vakawanda vakandishora, vanhu vakawanda vakandituka kuti uri kunyepa, muri kurwisa zigi, chichichi, vanhu vachitaura zvakawanda. Panapa ndine umbowo wanoda kukuratidzai kuti varidzi vezigi vakagadzira zigi, mukuru wenyika anotofambawo asitorina zigi racho. Kana mari ine simba, iri backed by goridhe, kotokotadza neko kufamba nayo. Ndine umbowo anoda kukuratidzai panapa. Mukuru wenyika anonakirwa nemudhara ane 80 years aitamba akaisa musoro pasi makumbo mudenga. 80 years sekuru vako, tateguru, baba wako vaitamba musoro uri pasi. Mukuru wenyika mva anakirwa mva abudisa $800. Saka nyaya iri kuita sanoise ndeyekuti sei mukuru wenyika asiri kupromota zigi, asiri kufamba naro zigi, vangadai vakamupawo kana 10,000 zigi kana kuti 20,000 zigi ameno, kana kuti mari iri equivalent ne800. Ndo video ranetsa, ndo nyaya dziri kuita hondo pasocial media ma1 ameno tiyo unoti chiinazvo nenyaya iyi. But inini hangu personally ndaona kunge mukuru asiri kunakirwa nezigi, ari kuona kuti aiwa zigi harina power, rega ndifamba hangu nemusvo ma-US ma1. Saka rega ndikuplayere video muzvionere mega. Ndichazongoita ndichimuta mamwe mapositions pane tumasongs tochirira nenyaya yecopyright and stuff, but da kukuratidzai umbowo handitika umbowo ndodingindira huru ratinofamba naro panapa pachitubu handiti iro video. Uyo, 8 years! Unogona kumira nemusoro ipapa kuti azoona president. Zaria, ndozinoita mazingo. Uyo, wasina kona muruko. Uyo, ajengu. 8 years! 8 years! Our woman is
Achira kamudara, uchangofire zvako zvaita. Mudara chimira wewe. Chimira zvako yomba. Ndiri Jehovah president. Mira munzwe. Hazina president vane 8 years. Saka ndikati $100 andika kusvika ndasvika pa 8 100 200 300 400 500 600 700 no you want 800 Yey, pakaipa pakashata baba, pakashata pakazorohwa kuranzi kutonga kwaro gamba. Ndoti madhanzi vatava kuvhurwa tichirohwa apa. Ya ndo nyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikuratidzei kuti aiwa ka mundaro wepamasvingo blesswa ne$800 uyezve ane 80 years atamba akaisa musoro pasi. But nyaya hombe ndeyekuti sei mukuru vasiri kufamba nemazigi. Iro zigi richinzi rine power, it's backed by God. But mukuru vari kushandisa ma-US dollars. Pakashata. Ma1. I remember some time ago tendaibita kamboti kana asiri Mutuli Ncube pana akanzi ngatimbobatai mukomana uyu timseche tikamuona paari pababa ane bond muhomwe au resign. Aiwa mukomana akatiza muparliament because anenge asitori na bond racho, anenge achishandisa ma-US. Ndose mutactic uri papapa. Saka panapa pachitubu tinongoya ne-information tokupa zvauchaita ne-information zvazvako izvozvozvo, but gara waziva kuti ma-US ane power kupfuura mazigi. Nyangwe zvikanzi zig is backed by God. Baba kune mari dzakawanda pula hatitomboziva kuti riri backed by chii. Rand hatitomboziva kuti riri backed by chii. US kungotora mari nekuisa muhomwe nekuziva kuti mari yangu ine value yakati, ndokwanisa kungonotenga mota, ndokwanisa kungonoichinja anytime anywhere. Hazvina kana basa kuti zvine muzukuru kana kusekuru kuseri. Aiwa mari ingori mari baba. But yedu iyi manje inenge yakuzonzi backed by anenge ari maskiri ekuita sei ekubhilivisana, maskiri ekuita sei ekunyangirana kuti vanhu vaite sei varohwe bhegi. Ndo mawane acho. But zvamanje manje kana wakangwara chengeta ma-US ako, invest in ma-US dollars, uchishandisa zigi iroro hatisi kuriramba, but usavharwe uchinyeberwa kunzi zigi is backed by God. Aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Takamboita inonzi paipai patakaita pekuzi gedye to gedye 1:1 US dollar ne-bond. Zvikazongopera zvakadaro zvikanzi ukatumirwa mari forex nevanhu vari kunze kwenyika, kana uchipiwa mabond unopiwa neka extra mari pamusoro kamuzukuru. But zvakazongopera futi zvakaita sei zvakadaro. Saka kana tichiuya panapa tichiti ngoma ndiyo tichiziva zvatiri tichitaura, tichiziva kwatiri sei kwatiri kubva. Nditika ndodzedzimwe dzenyaya dzatichange tichibata muma-live streaming atichange tichiita svondo rino. Let's just hope nenda 100% fit. Kana ngo fit tofambira nyaya dzese idzi. Anditika panapa chitubu tinokupai dzese dzekereke dzematongerwo enyika, and hatina watinoshora, hatina watinotya, hatina watinobhaiza kuti ningi akapenga iye asina. Aiwa munhu anongoudzwa nzi aiwa apa mukuru manyeba apa maita sei mabhaiza, even anonzi mwonzora akabhaisa tinongoya pano tongoti mwonzora anyeba, chamisa akabhaisa tongoya toti chamisa asi ari kuvhara vanhu herapo, totaura sezvazviri. Handiti because chinangwa chedu ndechekuti vanhu vazive information zviri kuitika zviri paground, vasaita sei vasabhaizwe. Handitika saka gara wasubscribe kuchannel inoyi ma1. We are coming with live streams every day. We will be streaming live. Hatitomboita mafanis and hatisi kudzora tsvimbo ma1.
andita. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Ngasangane mu video rinotera.